Kurise. Kurait. Naona wawantumira message waiti chiko. Kone una here kuverenga zvona yangonya mukomana wangu wa South akauya. Saka ina zvati kuti ndame nchidana newe because akatobva kweda akandobvisa mari. Kuti auda ndora. Oh. Saka ina uchandidi. Zvichaiti kuti tirambe nchidanana. Oh. Saka akakuvigira here imwe wiki since iri enda kutengera. Wigi yake zvana mboya nemawigi but akatondiroora. Chikera wandipa kuenda kutengera yanda uchandidi. Aiwa wigi yako ndozokudzosera apa ndoda ngwana kuenda mutauni ndodzoka njupa zvinhu zvako. Aiwa kana pasina ndiro turambe chenda newigi enda kutengera. Zvangu zvese zvirusarira pano. Aiwa ndozongokupa zvinhu zvako zvakakwana ndoda ngoenda kwati kuenda. Aiwa pasina ndiro ndodona. Ndozokupa ako. Kana akaona guma iri pano ndo kuti akutengere. Majera zvemara. Kuza kutengerere. Butsu ndodza watenga. Ndikuzvida. Ndozongokupa. Aiwa ndozokupa zvinhu zvako. Ndakuenda kwandiri kana zvandiri kumanyira. Chaziva kuti South zvinowanikwa izviriko zvakachipa izvi. Nakana wigera. Kuda kutambura kufadza mukomana wako nekudza ndokutengera. Usara ne1 ndakuina ne1. Ndikuenza power bank masikati. Necharger yangu. Ndokona edu kutaurana. Wewe ndona muramba hangu mukomana. Ndona muramba hangu tonda. Chimurambira wiki. Aiwa itamushewo. Ndona ngoda ngotaura nsora.